Welcome back vatereri pano pa Zimbabwe Confessions. Tine kuchingamidza nemufaro chaizvo. Tine nyaya dzatida kumbopirayo, dzatida kumbokuvhirayo kuti mugonzwewo kuti dzakamira sei. Regai ndikuverengere nyaya iri panapa. Hai, haidaidi, ini ndiri murumane 46 years ekuberekwa. Ini ndaigara kuwadzana, asi kozvino ndakugara kuGiond. Ende pandaigara kuwadzana, ndaita basa rekusenza pakapake. Pakapakapa. Taigara tichigadha mota usiku wega wega tanga takaisa nechemubani kwaive kuperera kwedzimba. Ende pataigara apapo kwa zhinji takapedzisira takagodzera. Ende imbwa dzimwe dzataishandisa dzimwe dzacho dzakazopedzisira dzafa. Sezvinhu zvatanga tajaira taingosiiwa zvakadaro nekuti hapana kana mbavha aimbosvika pakapaka nekuti vanhu vazhinji vaitongoziva kuti pane paine vanhu vakagadha. Asi rimwe zuva pakazoitawo miedzi yakaitika pakauya mbavha. Ndobva aisvika pamota yakanga iri kwekutanga ndobva avhura ndobva atora bhatiri. Mistake yaakazoita bonet remota iyoyo ndorakabva razodonha ndobva ravhara ndobva raita noise kuti yakaita kuti tikwanise kupepuka. Ndopandakapepukawo ndichibudawo ndichionawo akanga aitori mbavha. Akambozama kuda kutiza nebhatiri rakanga ainaro. Ini pandakatomuka ndakamuka ndichingotora rekini yangu ndobva ndaisa dombo pandamutema nechepashoulder vakanda bhatiri pasi. Varamba futi achimhanya ndakanda tero ndichimhanya. Haana kumwe kwaakazosvika kure. Takazosvika ndokubva ndamubata. Pamwe chete nemumwe wangu aitira kumashure ndobva tamusunga. Ndobva takadedzera kuti mbavha kune vanhu. Vanhu vakabuda mudzimba vakasvika ndobva vatanga kumurova. Vanhu vakamurova vamwe vaiuya vachimuriva nezvishamo. Vamwe vairova nemaoko. Kunze kwaakuda kuti chenei. Vanhu vakatanga kumudira mvura inotonhora yaive mufiriji. Vakaramba vachimurova vanhu vachiungana vese auya ipapo aimurova. Izvi tairambidzawo nesi kurova munhu asi vanhu vakanga vasingatinzwisisi. Nenyaya yekuti mukomana uyu airamba achirohwa nevanhu akazotanga kuzobhlidha mukanwa nemumhino. Asi pakati pedu tiri tu nemunhu andaigadha naye hapana kana munhu wani akambomurova. Saka kurova kwavakaita mukomana uyu ndekumudira mvura inotonhora haana kuzombokwanisa kurarama akabva angoti kunze kuchichena ndokubva angoti sarai. Pakazara pakuya mapurisa akutora statement. Ino ndakanga ndisinawo mhosva nekuti munhu uyu andakutombomurova. Ende zvapupu zvaivapo zvakatopupura kuti mukomana uyu kurohwa kwaaita nevanhu isisi taitorandudzira kuti vasamurove. Mukomana uyu akabva azofa asi isusu ndisi takazopinda pamahwani ekunongedzera vanhu vese vainzi vakamurova vacho nekumapurisa ndiwo akanga akutotipinza pamahwani. Takatorwa nemapurisa takaendeswa kuCID kuBreeside. Vakaita interrogations nguva zhinji. Derese rakapera tichingoitwa interrogations. Chavaitsvaga vaida kutsvaga kuti tinochinjere mastatement asi takangoramba takasimba nemastatement edu. Pane vanhu vese vatanga takanongedza vakazosara vakuenda kucourt asi ndakabva ndatotama vandaenda kumusha nekuti zvirare ndakanga ndisisadi. Hana yangu yakanga yakungondiudza kuti ndisiye basa uye ndakanga ndapotswa nemhosva huru chaizvo. Saka ndakazosvika pakungosiya basa racho. Vanenda zvangu nogara kumusha ndichiri mangu donje. Ndomamiriro akaita confession yako.